48. Genesis chapter 48. From verse 8. Sisuka ku verse 8. Zudamshumira pamsoro pevakomana vaviri. Tokushumayira phezu kwamadoda amabili, amajaha amabili. Ephraim na Manase. U-Ephraim lo Manase. Vana vakaberekwa naJosefa kuIjipita. Abantwana bazalwa nguJosefa eGibhite. Zvino akauya nawo kuna baba vake vanova Jacob. Wasasiza nabo kuyise uJakobe. Achida kuti baba varopafadze vana. Eti kuti baba kusisa abantwana. Saka pane chiitiko chakaitika. Ukhona isehlakalo esenzakalayo. Titenderewo ndiverenge. Ngivumeleni ngifunde. Genesis chapter 48 from verse 8. Then Israel saw Joseph's sons and said, "Who are these?" And Joseph said to his father, "These are my sons, whom God gave me in this place." And he said, "Bring them to me, I will bless them." Verse 10. Now the eyes of Israel were dim with age, so that he could not see. Then Joseph brought them near, and he kissed them and embraced them. And Israel said to Joseph, "I had not thought to see your face, but in fact God had shown me your offspring." So Joseph brought them beside his knees, and bowed down with his face to the earth. And Joseph took both Ephraim with his right hand towards Israel's left, and Manasseh with his left hand towards Israel's right hand, and he brought them near. Then Israel stretched out his right hand and laid it on Ephraim, who was the younger, and left hand on Manasseh's head, doing it knowingly, for Manasseh was the firstborn, and he blessed them. Verse 17. Then Joseph saw that his father laid his right hand on the head of Ephraim, and it displeased him. So he took hold of his father's hand to remove it from the head of Ephraim to the head of Manasseh. And Joseph said to his father, "Not so, my father. This one is the firstborn. Put your right hand on his head." But his father refused and said, "I know, my son. I know. He also shall become a people, and he shall be great. But truly, this young brother shall be greater than he, and he shall become a multitude of nations." So he blessed them that day. Joseph akabereka vana vaviri muEgypt. Joseph wazala abantwana babili eGibhite. Mukuru ndokubva muti Manase, omdala wamuti nguManase. Mudiki ndokubva muti Ephraim, omncinyane wamuti nguEphraim. So tsika yaivako ukhubo kulapha yaingoreva kuti mukuru unowana ropafadzo yakakura, wakusithi ukuthi omdala uthola isibusiso esikhulu, mudiki uona ropafadzo yakadzikira, omncinyane athola isibusiso esikhulu. Yaiva tsika yaiva kwaIsraeli, kwakuyiwona umkhuba wako-Israyeli, kuti firstborn anowana a greater blessing, ukuthi ingqabutho ithola isibusiso esiphezulu, secondborn uona a lesser blessing, olandelayo athola isibusiso esiphezulu. Lese vachiwana maropafadzo, bonke bethola isibusiso, asi pane kusiyana kwechikamu cheropafadzo. kodwa kulokuchiyana kwamazinga okubusiso. Mumwe anowana a greater blessing, omunye uthola izinga elaphezulu mumwe owana a lesser blessing, omunye abe kwesezingeni asi vese they are blessed. kodwa bonke bubusisiwe. Asi level yeblessing ndoyanzi inosiyana. amazinga okubusiswa yibona shiyana. Saka Bible lichitaura lichiti, Lokhu iBhayibheli likhuluma lisithi the glory of the latter house inkazimulo shall be greater than the former. inkazimulo yendlu ezayo. Sorera kuti both houses they have glory, uthi ukuthi indlu ezayo inenkazimulo, but the glory of the latter house shall be greater. kodwa le ezayo inenkazimulo ephezulu.
So Ephraim na Manasseh, Ephraim no Manasseh vese vakaropafadzwa, bonke babusisiwe, asichikamu chekuropafadzwa, kodwa amazinga okubusiswa cheropafadzo yakakura sesibusiso esikhulu chakaenda pamusoro paEphraim. saya phezu kwaEphraim. Izvi hazvina kuitira Joseph zvakanaka, lokho akumenzananga kahle uJoseph, nokuti zvinhu zvaenda out of order yahaziva. kuphume emphumeni awaziyo. Handizive muna Ephraim here munomu, Angazi kumbe ukhona uEphraim kule, wokuti ucharopafadzwa zvokuti vanofunga kuti imistake. okuthi uzabusiswa abantu bakhumbule ukuthi yipambosi. Hausi type inofanirwa kuwana the greater, Awuwena ufanele uthola kuphezulu, zvekuti Joseph paakauya nevakomana, ngoba uJoseph esiza namadodana. rekani ndasonokumbira varume vaviri kana Ngitela amadoda amabili, ngitela amajaha Just two amabili, guys. ababili. Azviita mumwe. Ngiyabonga ncema. Enumire Wena ngatitarisa. mana la. Ngicela sikhangelele. Joseph akauya uJoseph aweza kuna baba wake Jacob kuyise uJacob anova Israel. Sepulpiti ndiye Israel. ake sithi thina ipulpiti nguye uIsrael. Ndokuisa mumwe mwana kuno, Wafaka omnye umntwana la, ndokuisa mumwe kuleft kwake. wathatha omunye wambeka esandleni sokhohlo. So Joseph uJoseph nokuti wakatarisa uko, ngoba ubheke kuyise, right yake ndekunoko, kuthi ukuthi isandla sakhe sokudla yile, left yake ndekunoko. esokhohlo yilesi. But handizvona Israel manje, Kodwa akunjalo ngoIsrael, nokuti Israel akatarisa uko, ngoba uIsrael ubheke right yake ndeinoyi, esokudla yilesi, left yake ndeiyi. esokhohlo yilesi. So Joseph ndokubva azviziva uJoseph wakwazi kuti kana munhu akatarisa uko, ukuthi umuntu obheke le, right ndeiyi, esokudla yilesi, left ndeiyi. esokhohlo yilesi. Chiregai ndinonge order, Yekela ngilungisise, ndokutora mukuru wathatha omdala ndokumisa kuleft kwake iye, wambeka esandleni sokhohlo, mudiki ndokumisa kuright, wathatha omncinyane wambeka achitarisira kuti baba pavanoblessa, ekhangelela ukuthi ubaba lapha esebusisa, mudiki agara ari kunzvimbo, mukuru ari kunzvimbo kwake. sendaweni yakhe. Saka Joseph wakarongera baba uJoseph waluhlelela ubaba kuti nokuti vakatarisa uthi yebo ngoba ukhangelele right yavo ndeiyi. esokudla sakhe yini. Saka wandiri kuda kuti awane the right hand blessing, Thola engifuna thola isandla sokudla, ndichaenda naye ari kuleft. ngizahamba la esandleni sokhohlo, Wandiri kuda kuti aende kuleft side, engifuna esandleni sokhohlo, ndichaenda naye ari kuright. ngizahamba la esandleni sokudla. Saka Joseph apesanisa vanhu, uJoseph usebanqobanisa, ari kuuya nenyaya yakapesana, uza nendaba ekuphumelele, nokuti ane zvaari kufungidzika. kubona kukhumbulela. Saka Joseph ndiye akanyambidzwa navo, uJoseph lapha nguye osephambanisa indodana, ndokubva auya nevanhu zvakadai so. wenza labantu njengaloku. Baba ndokubva vati chiropafadzai vana, wasesithi baba busisa lamadodana, aitarisira kuti order ichangodai, wayekhangelela ukuthi ngohlelo kuzahamba kahle, rumwe ruoko rwodai. esinye isandla siwele ngale. Bhaibheri rangu robva rati, Kodwa iBhayibheli lami lithi lona, baba ndokubva vapesanisa maoko, baba waphambanisa izandla. but padaverenga pati Kodwa lapho ngifunde khona ukuthi Jacob anga asisanyatsoni, uJakobe bangakusefiphele emehlweni, but kana akupesanisa maoko umephambanisa izandla. akutaridza kuti azviona. Utshengisa ukuthi ubonile. Nasindaba, nasindaba. Ukafungidzira kuti Mwari havasi kuona, Ungakhumbuleli ukuthi uJehova akabona, vachakupuruvhira kuti vari kuona. uzakukhombisa ukuthi impela ngiyabona. Ukafungidzira kuti Mwari havasi kuona, Ungakhumbuleli ukuthi uJehova akabona, vachakuratidza kuti vari kuona. uzakukhombisa impela uyabona. Joseph akapesanisa uJoseph waphambanisa, nokuti uri kufungidzira kuti baba havanyatsoona. ukukhumbuleli ukuthi ubaba akasabona. Baba ndobva vamuratidza Ubaba waseyamkhombisa kuti wapesanisa nyaya, ukuthi hayi wena uxobanisa indaba, saka ndaakuwirirana nezvawaita manje. engisima ngalokho okwenzile, Ndaakuisa the right hand engifake sokudla pamusoro paEphraim, phezu kwaEphraim, left hand pana Manase. ngithathe sokhohlo ngibeke phezu. But rekanitaure chinhu izvi, Yekela ngikhulumile into. vakomana vari 12 pavaikura Lapha amajaha emiswe lapha, ndokunga vane zvavaimbotapirana, ngiyakholwa bakhona babekutshelana, but vakasvika pakutaura nyaya yemaropafadzo, basebekhuluma indaba yezibusiso. vanairwadziwa zvakanyanya. Ukhona isizwe ubuhlungu
anonzi Ephraim. Nokuti kana uri second born, uri second born, haugone kuzvichinja. Nokuti makaberekwa zvakadaro. Basa tinouya panyika tiri kumuridza tisina kusarudza, mumapositions atisina kusarudza, togara kwatisina kusarudza. Izvo zvaugone kuzvichinja. Zvino denga rinoziva kuti kune vakanyimwa choice, vada kuitira muchinjikwa. Kune vakashayiwa choice, but ini samwari wavo ndakuropafadza vari kuleft, vakashaya position yekuright, vakawana yekuright, vakuzotora yekuleft. Jacob wakapesanisa maoko. Vakomana vari vavira, they represent the Old Testament and New Testament. Nokuti New Testament anova iye Ephraim ndiye ane greater glory, but ndiye anononoka kuuya. Nokuti Moses ndiye ane lesser glory, but ndiye akatanga kuuya. But Mwari ndobva vaziva kuti nekuda kwemuchinjikwa, the New Testament church has a greater glory. So Joseph akauya nevana, mumwe kuright mumwe kuleft. Vakomana vakamiswa apa, baba vasati vapesanisa maoko, pane zvinenge zvichifungwa nevakomana. Ndofunga Mwari ngachetuka nokuti ari kuziva law iriko, but asi kuziva ichazotambika. Matu yako iri kushetuka nokuti azive basa rakabatwa pamuchinjikwa nekuda kweupenyu hwako. Varekere vashetuke, iwe imba nemuchinjikwa, imba neropa rekwayana, pane kupesaniswa kwemaoko mukati mekusaona. Mwari achakuratidza kuti ari kuona mukati mekusaona, achakuratidza kuti ari kuzviona kuti wakanyanyotsvanyirirwa iwewe, wakaiswa kusaidira usingade. So Joseph apresenta vanhu, uya aitodawo kuenda kuright, hapana aida kuenda kuleft. But nokuti uri second born ende makabatwa neanonzi baba venyu, itori obedience kuramba uri kusaidi ikoko. Hauna simba rekuita naro nababa. Kana baba vati mira uku, iwewe mira uku, kuwanikwa uchienda uku isikanzwa. But ndinofara vaenda kune vamwe baba vanogona kupesanisa maoko. Saka mumwe ari kuleft, mumwe ari kuright. Ropafadzo haisati yauya, ndiri kuona ari kuleft achidemba kuti position yandiri zvandichasangana nazvo nozviziva. Mamiriro andakaitaya, future yangu ndinenge ndakutongoiporofita kuti hapana chakanaka chichauda matiri. Rega ndikudzama, haisi choice yako kuva kuleft, haisi choice yako kuva kurong side, but pana akanokuitira choice pamuchinjikwa kuti uropafadzwe uri kuleft. Unoropafadzwa uri kuleft ikoko. Hawakambokomborerwa uchitengesa dovi here, wakambokomborerwa uchitengesa maputi here, washaya business rinonzi rine musoro, but
but you are making money anyway. Business naturally things are not kuchenjera. But unokomborereka uri ku left ikoko. Uchakweretwa nemukita ma computers. Iwo uchita zve peanuts. Iwo uchita zvedori. Wema computer achatsvaga zvikwereti. Nokuti ndiwe frame iwewe. Unokomborereka uri ikoko. Don't change your position. Nokuti kunaka kuitira sarudzo. So kune zvimwe zvinhu mulife. Hauna power. Rekubuda mazviri. Iwo hauzvide. Kutobuda mazviri akugoneki. Nokuti akumisa uku. Neamisa mumwe. Ane power pamusoro pevanhu. Mumwe nemumwe kunzvimbo yake. Nembereki asina mari yechikoro. Haugone kumuramba kuti asi mubereki wako. Nokuti akatokubereka anyway. Dai vana vaisarudza vabereki. Dai vamwe tisina vana. Vana vaigara pasi kuti idzidzi. Dai vamwe tisina vana. Bati Mwari vakangoti haisarudze vana. Unongoerekana wa ikoko. Unozomupedzera wakungonditi wodheti anyway. Uchinatsoona kuti kufunda handina. Ndakachoboka. Bati yekungoti ndakakubereka. Life inotiisa some positions. Ekuti hatina power yesarudzo. Bati kuna akaenda pamuchinjikwa. To become an advocate for your life. Jesu ndiye akava loya rako. Akumirira iwewe. Nokuti anotozviziva kuti Jose wakamisa mumwe kuright, mumwe akaiswa kuleft. Ari kuleft hazvide, but akubvike. Wakamboiswa kuleft babasa. Wakamboiswa kuleft babasa. Wekuti basa racho haurine, but ndona unoshanda. Wakamboiswa kuleft uri pabasa kuti basa racho haurifarire. Wabva vati chiita iyoyo, moyo wako uchirwadza, but kuti uriregere haukwanise futi. Unoona kushanda havasingade. Kune munhu ari mumereji yekuti kuti abude azviite. Tine vanhu vari kuleftere munomo. But ndaona ruoko rwenyasha. Ndaona simba remuchinjikwa. Don't run away from that marriage. The right hand of God will reach you there. Ndaona ruoko rwenyasha. Nokuti kana ukarunga kutiza. Kare taimboti zvikati pisei. Toti kuJobheki. Takazonzwa kuti vari kupisa futi. Todzoka futi kunoko. Saka ndakaona kuti ropafadzo. Kana ndichiri ndiri kwekuropafadzwa, haisi nyaya yeposition. Inyaya yesarudzo yaMwari yaakandiitira pamuchinjikwa. Zvinoita ndiri kuleft, vari kuright, rambai muri kuright. Ini ndinoramba ndiri kuleft, but mupresence yaJehovha. So vakomana vachikura vane zvavaiudzana kuti pamunini makaita munyama, mukuru ndini. Bamunini makaita munyama, mukuru ndini. Muchazviona dhei yekukomborerwa kuti vakuru ndevapi. Muchazviona dhei reropafadzo kuti mukuru ndiani. But mistake yaitika manje, hamusi kuzoropafadzwa naJoseph. Joseph achakuendesai kuvheteriye. Joseph achakuendesai kuna mazvikokota. Wacho anonzi
and Israel haachanyatsoni kuti akuratidze kuti akuona meso ake haachanyatsoni but nyaya uri kuinzwisisa kuti kune mumwe ari kuleft side not by choice zvakangoitika saka ini ndaakumumiririra asina mumiriri nokuti kuna amumisa ikoko asingada achida ndokwayo but wese asina anoamiririra ndaona nyasha dziri pamuchinjikwa akuloketa vese vari kuleft uva yekuloketwa kwako yakwana. Let me help you a little bit. Mukomana noti David munozviziva here kuti vanhu vaiva nechipo chekukanda matombo with right hand or left hand ndeve imba yaBenjamin hama dzaSaul. 2 Chronicles chapter 12. David haabve kumba kwaBenjamin. David ndewe kumba yekwaJudha. Havana zvipo zvacho nokuti 2 Chronicles chapter 12 verse 2 yati vemba yekwaBenjamin they were gifted to throw stones with right or left. Saka Goliath paainetsana naSaul ainetsana nemunhu ari gifted but akaluza anointing. David nokubva auya he is not gifted but he is anointed. So ndopakatorwa answer na David kuti chinouraya Goliath chii nokuti Mwari haatume dambudziko rose gone kukunda. Ukachiona richitokukunda pane pawakundikana. Let me help you. Muri kuona wachi ikastopa iri pana 3:15 yafa iri pana 3:15 munozviziva here kuti dzinombokwana zvokuti ukandibvunza na 3:15 unoudzwa ansa newachi yakafa isingashande inombotaura chaizvo Grade 1 inopindwa nemunhu wese nokuti munongoita kunyoreswa mopinda asi form 6 kune anopinda nevasingapinde. Kana ii grade 1 unauya wakabatwa ruoko unzi uingadzidze pano but kana ya form 6 kana ukaona nokubata ruoko unonzi wobatawo zvawakaita paform 5 kwese kudzidza but kune zvemunhu wese kogoita zviramwirana kutendeuka ndekwemunhu wese kugamuchira Jesu ndekwemunhu wese ari munhu but kusangana nedzimwe nyasha unomuridza CV kuti Mwari ndiri kuvaka imba yenyu paABC vada ndiri kubata basa renyu paABC kune imwe fevha yaakuda kuti umuridze bepa aipapa ndatopedza Ephraim na Manase vakakura vachichinyirana mukuru achiudza mudiki kuti ropafadzo hombe ndeyangu ende anga atone step yekufitwa nazvo. Manase Ephraim aswera akabata dama kuti handina kuzvida aitodawo
nazvo okungenamandla nawo rekuti ugone kuzvichinja. Kuna akabhadhara akati you shall receive power. You shall receive power. When the Spirit of God come upon you, you shall receive power. Nokuti zvakaonekwa nenenga kuti iwe hauna power. You need to receive power. Yes. So, Ephraim ari ku-wrong side. Moyo wake uri kurwadza. Manase ari ku-right side. Ari kufara kuti very soon right hand iri kuuya pandiri nokuti ndiri ku-right side. Nyasha dzaMwari, nyasha dzaJehovha kana dzakumhara pamusoro wemunhu, saidi rine munhu harina nyaya, saidi rine munhu harina nyaya. Makangonzwa munhu akakomborerwa nzvimbo isingaiti. Vana veIsraeri ndovega vakadya chingwa mugwenga. Gwenga inzvimbo inonetsa chekudya. Vati kunonzwa vana veIsraeri vachiti kuna Mozisi toda nyama. Ini ndinogara padhuze nebhucha. Ndinotomboishaya. Vati kune vanga vari kure nemabhucha. Vati vari pedyo naMwari. Anoti I have 1,000 kettles on the hills. Saka Israeli yanga yakuziva Mwari kusvika palevu yekushaina kuti ndiri kunzwa kuda nyama mugwenga, ndiri kunzwa kuda beef zvakaoma nokuti vari kuziva Mwari wavo. Pamwe unotogara 100 meters from the butcher, but mamazuva inombopoteka. But type inonzi Israeli iri mugwenga nekuti ina Mwari. Aiwa mvura ichinetsa, Mwari ndokuti kuna Mozisi, dombo ini ndinoziva dombo risina mvura. Chinonzi dombo nochiziva chinhu chakaoma kwazvo, but zvakaoma kwazvo ndozvaishandwa nazvo naMwari, nokuti Mwari wacho ndiye akaomesesa kwazvo. Dombo harina kuita naro nokuti vanhu vaMwari vaakuda mvura. Handizive maomero azvakaita, but kudenga kuna Mwari anoshanda nezvakaoma kuti pabude zvakapfara. Mwari anoshanda nezvakaoma kuti zvakapfara zviwanekwe. Raganidaiso Aroni ndiye mukuru, Mozisi mudiki, but Mwari nobva ati kuna Mozisi, Aroni ndiye akuteta amabhiere. Zvoreva kuti kudanwa kwaAroni hakuwanikwe kusvika Mozisi adanwa. Zvekuti munofanira kukura mukoma Aroni, makamirira mupfana kusvika mupfana aberekwa awana basa mozoita assistant. Rega dzome pana Ephraim naManase. Vakomana vari vaviri vane favor yavakawana. Indakarerwa nemadoctrines anoti the 12 tribes of Israel. Pane akambozvinzwawo izvozvo kuti anzi marudzi aIsraeri anonzi the 12 tribes. Ivhesi inoita kuti tichinje matauriro ewayo. Because Ephraim naManase, they were adopted
by Jacob. They were blessed. Just like the other sons. Ukayerenga unuzwa Bible chiti. Ababana abatua. Abasisiri wako. Labangu. Ephraim na Manasseh. Labangu. They were adopted as sons. Ndoku babarupa zatwa. So ndichaziva kuti kuchine 12 tribes here. Nokuti kana pawedzerwa 2. Za 14. Ipapa theology nukanika. 12 tribes of Israel aibuda. Nokuti mwanari adopted ato mwanawe. So Jacob adopted Ephraim and Manasseh. Nokuti the cross. Muchinjikwa. Wakawe kuzota adopta. To become the sons of God. Not to be servants. Not to be slaves. Not to be Gentiles. But to be sons. So Ephraim and Manasseh. Let's say ropafadzo. As one greater dimension of blessing. As really kuti pana atukwa zvinongoreva kuti pana akundwa ukona ongochiwe ndibatsira ukunzwa dambudziko iro tinaro body of Christ. Uyabona ninkinga silayo emzimbeni kaKristu. Ani makanzwa kuti Peter aiporesa nemvuri. Andiyezi kuti Petro wakusilisa ngesituzi. Peter cheta akadaro kuti muPeter uperoenja. Mumvuri waJona udaro. Isituzi zikaJohani kasenziwani. Azvite mumwe musatanist. Awezi omwe musatanist. Zvinongomita munhu waMwari asiri kudaro. Unotsara kuti vamuru nezvikanjani. Kalizo ininda. James akaurawa naHerod. Uchakono wapfuda wa Herod. Akadamburwa musoro. Wakunikana. Herod mumwe chete akabata Peter. Herod yena wabambo Petro. Peter akabuda maoko ari muhomwe. Petro wakumuzenda sezipameni. Azvirevi kuti James musatanist. Akuti kuti uchakono sebezero. Zvinongoreva kuti ndopa akafirawo. Zvekuti Peter unogona kufamba nemharidzo isiriyo kuti ana James they are not prayerful. Ana James havana ukama wakasimba na Mwari. Vakabuda pavakafira. Kana Mwari vachidurura nyasha dzavo dzinodururwa madimensions akasiyana maringe purpose ida kuitwa. Bhuku raTimoti roti muimba huru mune midziyo mizhinji, imwe yegoridhe imwe imba 1 ine property imwe iri golden imwe yeclay. Chandinoziva chinoitika mumba kana ndakatenga masofa ndini futi ndinotenga masituru. Dzimba zhinji dzine masofa ukashaya kukosha kwakatosiyana asi kudiwa nemuridzi wemba kwakafanana. Pakatengwa sturi muridzi wemba haana kuita meeting nesofa. Can you welcome a stool in this house? Shrimpachena kuti sofa raigona kuita nharo. Kuti ngoni comfort ndiri kukupai. Munozvidii zvimuti izvi. Saka muridzi wemba haite meeting neproperty.
isikoti, zvimwe zviri golden, okunye kube zvimwe ngokogolide, zveclay. okunye kube ngomhlabathi. But chinzwaye, Kodwa lalela, nyasha dziri apa umusa ola dzakasiyana nenyasha dziri pasofa. uchiyana nomusa olapha kubaso. Pasofa pane machicomfort. Yebo masofa kukhona ukuthi Muidzwemba akada kuzorora ndo paanogara. angafuna ukuphumula kulakahlala khona. But nyasha dziri apa. Kodwa Kana muidzwemba kunwa kofi. nxa esephuza ikofi, Kapi ichipisa. ikofi ichitshisa. Akakanosenzera kuti ndokweduzi. Lokhu kuyabizwa ukuthi hayi Watsigatsiga zvenyu. hayi ngiyaselani yebo. So property rimumba Izitshe ezisendlini ine value kumulidzwemba. kunevali kumnikazi wenu. Property haina value kune imwe property. Izitshe akazina vali kwesinye isitsha. Saka muchiona mubody of Christ mune spirit of jealousy. Yiko ndibona kunomoya wobuhobholo Nokuti nyasha dzatinopiwa kuoperate nadzo. umusa esiwusiphiwayo umsebenze ngawo. Kwete macases, kwete kutukwa nyasha. Ashithukwa ngichumusa. Ephraim na Manase hapana akatukwa. UEphraim noManase akekho thukiwe. Vese vakaropafadzwa. Bonke babusisiwe. Asi Bible rabuda pachena Bonke iBhayibheli iphuma kuti mkhulu. zvemumwe zvishoma. Ukuthi okunye kulutshwane. Unogona ere kuwirirana nevamwe. Uyenelisa ukuthi ukuwelelana nabanye. Vane zvizhinji. Abantu kuningi. Iwe une zvishoma. Wena nokulutshwane. Wotogutsikana kuti tiri vamwe chete. Uvumelana nakuthi impela sindawona. Nemarovero ari kuita aya. Ngendlela labahamba ngayo. Neni Lami tiri vamwe chete. siyafana. Zvizhinji izvi. Yebo kuningi lokhu. Pano pane zvishoma. Lapha kimi kulutshwane. Ati ndezveimba iyoyo. Kodwa ngokwendiyonane. Rekani kubatsireni chidaiso. Yekela ngikusize kusenza kanje. Kunamata kwaifanirwa kutibatanidza. Ukukhuleka bekufanele kusipambanisa. Pazvinoita sekunge kunamata kuri kutotiseparata. Kana sengathi ukukhuleka sekuyasihlukanisa nje. Jesus. Rekani bemenzaliso. Yekela nginike umzekeliso. Nditenderewo nditandisho. Nivumeleni ngikhulume lo. Kune vanhu vanopinda kumanzi kwamwazha makambonzwa. Khona abantu okuthiwa bakhonza komwasha. They are my friends. Inini I preach every church. Mina ngishumayela yonke indawo. Andina problem ne-church. Angina ndawo Ndine problem ne-teaching. Nginenkinga nemfundiso. Ministry of education I-Ministry of Education yakatendera kuti uniform dzisiyane. yavumela ukuthi ama-uniform achiyane. Kana kuvaka kwezvikoro vakai zvakasiyana. Nokwakha kwezikolo yakhane But kuchiyana. all level yekumgamwini Kodwa ona kule mganini. ndoyekumilton high school. Hapana vanonyora zvakapfara Hakuna abangani babhale kungconywa. nokuti kumgamwini Ngoba kusemganini. munonyora zvanyorwa kumilton high school. Bhala okunotweni eMilton High School. Breza hauna. Ibhleza yekho kawula. But vari kutarisira kuti uzive zvinhu izvi. Kodwa bakhangela ukuthi ube kwazi lezi. Ipapa ndingati ndiopine mind yako Ngifuna ukuvula impondo wakho. kuti mamwe madifference atinawo Ukuthi umuntu kwehlukanisa iy'kolo. haisi nyaya. Akuyona inkinga. So vanopinda kwamazha vakadai so Abangene komwasha bathi kanje. vakawana this revelation Bathola ukwambulelwa lo. nokuti pese paunowana revelation Ngoba konke lapho uthola kwambulelwa. hazvirevi kuti vamwe vanayo. Akuthi ukuthi abanye banayo. Ukatanga kufamba mairi, Uma arikwanga kukho. no matter how true it is, Indoba kuqiniseke kangakanani. usuffer persecution. Uzahlukunyezwa. Munoziva here kuti Jesu Uyakwazi ukuthi uJesu ndiye chokwadi, muyiqiniso. but mhosva yaakapiwa Kodwa iqala nilizwa. yekunzi uri kuita blasphemy. Wathiwa uyathuka. So vanopinda kwamazha Labo bangena komwasha. vakava nethis revelation Baba nokwambulelwa lo. kuti when you respect a man of God, Ukuthi ungahlonipha ingcebo. muprofita akatuma mulife mako Umprofiti wathunywe empilweni. zvekusvika palevel yekutora picture yake Okufika ezingeni lokuthatha ipicture. wonamira pamba Uyinamathele emdulini. kana pamotikari Lokho emoteni. uri kutoita partaking the grace. Uthathelana nomusa. Vazhinji tisati tazvibata Iningi singakakuba. tikafamba tichituka Sahamba sithuka. vari kunamata munhu Abakhonza umuntu. vane mapicture amazha Bane izithombe zikamwasha. vati nhasi Namhlanje. tarisaiwo dzenu dzatakufamba nadzo mota Khangela izibona zeli ndimazha
kuti tiri kuitawo vari wrong kusvika tane makalenda echechi yedu nemafoto echechi yedu toziva kuti vari right. Mupostori akawana chizaruko kuti ukanamata nyangwe nemvura munhu ane kutenda kushoma anoita munamato wokunwa akatopora. Vanhu vakamhanya nevhangeri kuti kukomba vanhu mvura, bati mazuva edu manje nekuti fundeyo takaipindawo manje but hatiti mvura yemuteuro, tinoti anointed water. Saka mupostori aitukirwei nokuti ndoda kuti urapanure wega. Anointed water pachishona zvinorevei Ephraim naManase hapana atukwa bati nyasha dzine mumwe zakasiyana nedzine mumwe bati nzwai hama. Ephraim anofanirwa kutenda, Manase rega nokubatsira. Jacob achienda kubaba Labhani akasvika padzime akaona mukadzi waaida anonzi Rachel. Ndobva atoenda kunoshanda achishandira Rachel. Ndobva apiwa Leya akatorohwa akatobereka asingadiwe. Saka Leya anofanirwa kutenda akadiwa nokuti ndiye akakonzera kuti vasingadiwe varoreke. Nokuti ndozvazviri kuti mukuru ndiye anelesa groni and mudiki. The glory of the latter house shall be greater than the former. Saka Rachel anga akanaka, Leya achinzanga akashata, but vese vachiroreka. Zvoreva kuti kunaka kwemumwe nekushata kwemumwe kunovatambisa muchato nemurume wani. Ini nyasha dzaliya ndodzida dzekuti ukatarisa magirazi wona wakashata oche ukaona mumba urimo. Reka ndikubatsire hama, ishoko parinoti Leya anga asina kunaka pane Rachel rinodescribe chikonzero kuti meso aLeya there were his eyes anga akapesana, rimwe raitanga rakatarisawo rimwe raita sekunge rakatarisawo. Ikoko kuri kunzi kushatawo chiri chiporofita chekuti iwe Israeri Jacob unofanirwa kuudza rudzi runoudza Jesu panyika, anofanirwa kuenda pamuchinjikwa. Saka ndini mai vaJudha, inini ndichabereka shumba yerudzi rwaJudha. Meso anomirira vision, saka meso akapesana aitomuudza kuti vision yauri kutsvaka yemuchinjikwa iri kuno kwausiri kuda. Ephraim
second. Ngokuba ngowesibili Yambasina kukusarudza. ilo bengakhetha Kwapata. umsizini. Anofanirwa kusheka rongo mukoma wake. Ufanele qhawula umfowa Kuti makaita yenyu kukasika. awenza mfowethu waphangisa Kuti zvedu zvigoita. ukuthi okwethu yakho kube kahle. So by birth, Wenzani it is natural. emvelo Firstborn angari Manasseh. uManase ubenguyena But the Bible rangu rati, kodwa iBhayibheli yameselithi you must be born again. ufanele uzale kabusha. So by the second birth, Ngokuzalwa kwesibili you can take a different position. usuthatha izinga Ungabekwa batshana evangeli laKristu. ungazalwa katsha ngebhayibheli likaKristu. Rati bokuti ulirombe. Abantu besikumya Kuna mwari unosimudza manombe kubva mukuru. uphakamisa abampofu. Saka kurarama nereason ye-first birth, Ukuphila ngendaba yozalo lokuqala hauna choice. awunakhetho. Kana wakaberekwa nevabereki vasina imba, Uma wazalwa ngabazali abangenani ndo vabereki vako. yibo abazali bakho. Kana ukatotsanya ndiyo. Ungazuzile nguwe Kana ukatotraya prayer ndiyo. ungakhuleka nguwe yibo labo. I-first birthday, Yikuzala kokuqala lo hauna choice. awuna. Saka ubona vakadzi vaviri vanga vakangwara. Laba abesifazane ababili bebehlakaniphile Vakaenda nenyaya yemwana kuna mambo. bahamba nendaba yomntwana enkosini. Wakati inine uyu takabereka tese. Bathi lalo Uyu ndokurarira wake mwana akafa. lo walala phezu kwakho umntwana wakho Usiku ndokuba wangu. wasetotoba nobusuku. Saka tauya kuti mutigadzirise. Sasizile ukuthi silungisise. You're not wonder how complicated the matter was. Ubona impambozi nenkinga lapha kule ndawo. Kutonga nyaya isina witness kuri very tough. Uyazi uhlelo wehlulela indaba engenamfakazi. Santi togara tiri two. Sihlala sibabili Mu one room. endlini eyodwa. Ende zvakaitika tiri two. Kwenzakale sibabili. Nyaya kadaro inonetsa kutonga. Indaba iyinkinga. Ende ari kuripota wacho manje. Loyo bika indaba. 1 Kings chapter 3 verse 16. Kule incwadi eqanjiweyo. Zvanzi mambo. Uthi Nkosi, Uyu mukadzi uyu usiku takarara. lo wesifazane ebusuku mle. That report is not valid. Leyo iripoti Kuti ayisebenzi. ndakabirwa ndakarara. Ukuthi ngintontshele ngilele. Ndanga ndakarara. Bengilele. Uyu ndokutora wake mwana ndokuisa. Wasethatha umntwana wafaka la. Zoreva kuti wakazviona sei wakarara. Ubona njani wena kulele? This matter is very complicated. Hayi indaba inenkinga. Ari kuripota wacho ripoti yacho haite. Loyo umbiko umbiko wakhe awufaka. Ndakarara ndikabirwa mwana. Bengilele ngatontshela umntwana. Mambo waigona ngoti saka wazviziva sei. Inkosi yayingathi kwasenjani. But Solomon akaziva kuti Solomoni wazi ukuthi pane nyaya khona indaba yematestament mairi. eyamatestamenti amabili. Imwe inopa upenyu Enye inikeza impilo, neimwe isina kupa vanhu upenyu. lenye inanikeza abantu impilo. Nokuti vakadzi vari vaviri machechi. Ngoba laba omama The bebabili Old Testament church Old Testament church yaifamba nemurau waMozisi. ehamba ngomthetho kaMose. Murau wako haukupe kukunda, Mthetho wawunikezi asi nyasha dzinokupa kukunda. Lothu Musa yakunikeza ukukholwa. Osaba tinoshumira nyasha. Uyabona lapho sijumayela Musa. Munhu anofungidzira kuti it's a license to live anyhow. Omunye ukhona ukuthi hayi ufuna ilayisensi Ukati yokuthi tiri munguva yenyasha. singathi sesikhathini somusa. Unonzwa mumwe achisununguka kuda kudzoka muzvivi. Omunye akhulule kufuna ukubuyela esonweni. Rega ndikupe this simple example. Ithi nguni kumzekeliso lowo. Munhu wese ari muno nokunga kumba kwabva kune sipo. Lo muntu olapha wonke labasuke kuphela kunesembe. But anotosarudza pekugara Kodwa uyakhetha indawo yokuhlala. pakachena. Endaweni ehlanzekileyo. Hakuna anoti inini don't worry. Ake kodwa hayi mina ngingakhathazeki ngami. Ndine 5 kgs zeself. Ngine 5 kg zesafu. Even uchishanda kuself. Indile sebenza lapho kwenziwa khona isembe. Hapana paunouya ukarara hapa. Akabuya lalela. Vanobvunza kuti mararire yapo. Bayakutulalela. Kuti tiri paself apa. Siseliva brothers ukwenziwa ngolumlola. Afikone. Awenzi. Bati kutova neself. Kodwa ukuba nesembe. Okunokonzera kuti utsvage kugara pari self. Yiko ukuthi kwenzulu udinga ukuhlala endaweni ehlanzekileyo. Kutova naJesu. Ukuba noJesu. Nosimba rekuti utenge chivi. Yiko amandla okuthi ubaleke isoni. Haungaende muzvivi. Awungekuyiso
Vati nokuti kune nyasha wakuinga chiri. Jesus. Shwati mayondo ya muno ndichiparidza ndakarara. Umama mtwalishwa kutumaile ngelila. Watu kushaita sei muno. Kati mwebu kwa kute. Ndo anata pano ndikupiwa 2 mabox siku. Ama yendiyo kama box kama nimese. Jore ya sipo ndo ya kuti tuma kurala na kuti kusafa. Kuti saba yesi ni ulala na kwa kaba. Umemwa kaba. Alright. Katesh. Ephraim na Manase. Ephraim na Manase. Mumwe ne mumwe. Omunya na mumwe. Position yani. The position of mumwe. It's by natural birth. Imvele. But kana blessing yako ya. Because it's a supernatural blessing. You must be born again. By the gospel of the cross. Saka wakati wakaenda kuna Solomon. Jesu bakauya not the one greater than Solomon. Say you are greater than Solomon. Ashite Solomon Satanist. Solomon are lesser than Jesus. Ibaba Jesu asikutuka ibaba. Bali kuti the one greater than Solomon is Okutaka tokera mashuri ma Solomon. Solomon akatonga nyaya. Akadzorera mai mwana wawo. Chituna anakumutsa. Asi Jesu akasangana neshirikadzi ine mwana afa akati inizofa futi notirana the one greater son Solomon is here atikadzirise zvipenyu chete nokuti upenyu wacho ndini chikafa chiri 1 uya nacho kuna Jesu. So Ephraim na Manase. Lese vakaropafadzo. Ipa msono upinda Mungu. Lese they were adopted as sons. Lese vane maropafadzo. Asiropafadzo emumwe. Yakati kuri kupinda mumwe. Zvinogamuchirika renshi. Mubody of Christ. Kuti Mwari uropafadza mumwe with a higher dimension anointing. Vamuona elesa votanga kushanda vese vachiwirirana. Makambonzwa the first murder case in the Bible ya Cain na Abel. Wakaurayirana pa altar. Vakutanga kuurayana panyika vakaurayirana kuchechi. Mumwe apa zvipiriso zvake, mumwe ndokupa apa zvake. Zvanzi Mwari ndokutarisa chipiriso chaAbheri akafadzwa nacho. But problem yaapo manje Abheri munin'ina. But aita zvinofadza Mwari. Cain ndiye mukoma, ndiye ari kuipodza. Denga harisi kugamuchira. Vakomana ndokubva vaziva kuti zvemunin'ina zvagamuchirwa. But vese vari kupa Mwari. But nzwisisai kuti Mwari kana achidhila nezvinhu zviviri, ari kudhila nematestamenti maviri. Kune imwe ine lesser glory, kokoita ine greater glory. Uyo ari kupa nokuti vanhu veOld Testament vaipa zvipiriso, but veNew Testament vakapiwa chipiriso. There is a greater glory. Nokuti handini ndakauya nembudzi, but ndini ndakatoimbwa naMwari wacho. Saka chafanirwa kuitwa naCain as a brother, kungoti munin'ina iwo ndiwo wanamata zvinonzwika.
unoshifambisa sei? Ukhambisa kanjani? But manje spirit yaKaini Manje umoya uKhayini akaona vane chinamato chinogamuchirika, akabona vanomukunda kwamukundikayo, anoti bheta kuuraya. yati ngolo mbulale Machechi waya amabandla lawo kudongorera kune imwe chechi, unomuza kwaili bani waona zviri kufaya, wondiyambira kuyahamba unyatsoona kuti kudzidza kwavanhu, ukufunda kwabantu no bheta kutuka. ngolo situke. These are brothers. Ngabafo la Mumwe aifanira kungobvunza mumwe, omwe fanele kuzo munhu wakazvidzidza kupi tiri wemba imwe chete? kana singabendlwini ukufundeni But inzwai chipiriso chaAbel. kodwa lalela mkatelo kaBheli irevelation yezvida kuitwa naMwari muNew Testament, ikwagulelo lokhu kwenzayo nokuti chipiriso chemhuka cheropa, ngoba umhlatshelo wenyamazalo legazi. but paaltar yaAbel yaKaini Kodwa ku-altari kaKhayini pane mashizha, kunamahlamvu. paaltar yaAbel U-altar ka-Abheli pane gwai riripo, kunemvane khona nokuti Adhamu paakatadza ngokwadamu esewonile akauya kutestamenti yekuno wabuya kutestamenti le akapfeka mashizha. wagqoka amahlamvu Mwari vakati tsanomvisai, wathi hayi sifane akukhiphe lo ndinouraya mhuka nanyabulala inyamazalo kutsiva zvemashizha. ukuthi livale kwamahlamvu. Saka mashizha agara hasi kufadza Mwari, Amahlamvu avele but athozi Kaini anouya akatuta mashizha. kodwa uKhayini uyethula amahlamvu. Kusaziva kunoita kuti uye nezvisirizvo. Uyazi ukungazi Kaini anouya akatakura mashizha uyethela amahlamvu osvikogadzika paauta. afika beke ku-altari. Sanofunga Abel akambobvunza baba wake, Nyakuti uAbheli wakuzuyisa akaudzwa nhororondo, wakutshela imvana nokuti dambudziko rine vana ava 2 Kaini naAbel ngoba inkinga loKhayini noAbheli vakaberekwa nababa vakabuda mugadheni, bazala ubaba ezixotshiswa but vaimbogara mugadheni. kodwa wayihlala esivandeni. Saka zvaakuna Adhamu Sekuthi funa uAdamu kuudza vana chokwadi ukuthi atshele abantwana kuti taiva nemagadheni edu isu, ukuthi uyabona sesinesivandeni kutopera kwataita, noma ikuphela sesiyiko atine magadheni edu, esinesivande sethu taigara kuEdeni isu. sesikala ideni phela thina. Saka vana vakaberekwa outside the garden. Laba abantwana abazele phandle kweyideni Saka pane chimwe chakavanzika mavari, khona ukufihlakelekile but Abel ndokubva apika kodwa uAbheli wasekudoka kuti life yatiri kurarama panze panapa haisi original, ukuthi le impilo siyiphila phandle ndokuti pane zvakaitika kuna baba vedu. khona ukwenzakala kuba Saka taakuenda kunonamata Mwari, sesiyakonza uNkulunkulu ndiratidze Mwari kuti nyaya yeropa regwana ndainzwisisi. ikhombisa uNkulunkulu ukuthi indaba yemvana Mukoma ndokuti neniwo ndichanamatawo, umfowabo ndandizakhulela ukusaziva ngoba ukungazi ndichakututirai mashizha, ngizakutholela amahlamvu tosangana paauta. sihlangane ku-altar. Kaini waramba kudzidza, wanele ukufunda uKhayini ndokubva auraya munhu, wabulala umuntu achitoziva kuti zveuyu zvagamuchirwa naMwari. esazi ukuthi okwalowo kwamukele nguJehova Kusatya kwacho hakuite, kuyisakukhokhula kunyatsoziva kuti zvauyu zvina Mwari esazi ukuthi okwalowo umuntu yova rizini kumurayira izvozvo kuti kuba zvina Mwari, yivelo injongo yokumbulala kuti Mwari vanonzwa minamato yake, ukuthi ngani saka ndakutomuvingira nyaya iyo. ngimzondela lokho Uzaukavingerwa kushaya Mwari ungakuzondelwa ukungabi noNkulunkulu kuri nani, kungcono pane kuti munhu angovenga achiziva kuti uri kuita naMwari. kulokuthi umuntu akuzonde sazi ukuthi uhamba noNkulunkulu. Ephraim naManase Ephraim noManase vari muma-positions basemaceleni enatural birth, okuzalwa ngemvelo but pavakuda kuropafadzwa kodwa sebefanele babusiswe zvinoenda musupernatural birth. kuya ngokuzalwa kwakamoya Vanomiswa pamberi paJacob. bayamiswa phambi kwaJakobe. Jacob asisanyatsooni, uJakobe angasabonisisi opruvha kuna Joseph akhombise kuJosefa kuti kupesanisa kwawaita vana ukubaphambanisa kwenzile ndakutotedzera iwewe. sekulandela wena Chimira ndikuudza kuti ndotsika yaMwari. ithi kukhombisa ukuthi yona umkhuba kaJehova. Bible rinoti, iBhayibheli lithi when the enemy nxa isitha sisiza comes like a flood, sisiza the spirit of the Lord moya kaNkulunkulu will raise his standards. uza kumisa Zvoreva kuti khombisa ukuthi it takes the enemy. ufitha Kana standard yako yakuda kusimuka, uma it's not God who started it. Asi Mwari anotanga kusimudza. uNkulunkulu
awusikundizwa mistake in enemy yakho yokonzera kukomborerwa kwakho. When the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord will raise a standard. Saka God will be relaxed. Admire your enemy to come like a flood. The size of the flood determines the level. Anokazikatafura pamberi pavadzivisi zvoreva kuti Mwari anoswera akabata tafura achimirira kuti udziviswe akadzike zvisina vadzivisi. Vadzivisi vakainzwa vanotiza vondo vari kutokonzeresa variti Mwari akarongeka tialfa and omega hatange chaasina kupedza hatange chaasina kupedza. Ukanzi watiti vanhu muda Ijipita mene Kenani ndokwabva. That's why aivaudza kuti kune uchi nemukaka asi kukuendesai munew place, ari kukuendesai mune zvinhu zvaabva to prove to you kuti Mwari anga abva ikoko. Vanhu pavanga vakuenda Canaan pese pavakafesa maproblems, solution was just close. Stage number 1. Vachirwisana nemaAmalekites. Exodus 17. Zvanzi Moses wakaenda pagomo achisimudza tsvimbo. Moses ndokubva aneta. Moses, Aroni naHari ndokutsvaga dombo. Ndokubva vawana dombo. Moses akagara. Zvoreva kuti dombo iri rakaiswa nani pagomo. naMwari aiziva kuti chichachaira pano. Zvoreva kuti mistake nemaAmalekites nekurwisa wasvika padombo ndokubva vapfuurira mberi nerwendo ndokusvika paine mvura inovava anonzi paMara. Ndokubva vanwa ndokunzwa ichivava. Moses ndokunamata kuna Mwari ndokunzi muti uri ipapo ndounokonzera kutapira. Zvoreva kuti mvura iri kuvava ichachinja test nezviri pamvura iyoyo. Saka akadyara muti uyu ndiani? Ndiye Mwari. Aiziva kuti kana yavava chigara uri pano tokuona tadzoka. Vanhu ndokupfuurira mberi ndokusvika paRed Sea. Red Sea chiyerera zvainoita mazuva ese, but vanhu vamwari vakuda kucrossa. Vanhu ndokucheuka ndokuona the Egyptian soldiers. Ndo mistake yeEgypt number 1. Kuteerera vanhu vana Mwari. Kuteerera vanhu vana Mwari. Moses ndokutambanudza tsvimbo. Israel ndokubva yacrossa. But chakonzera Israel kucrossa hakusi kupatsanurika kwemvura. We are talking about a sea, kwete a river. Kana ichinzi sea yakapatsanuka, it remains dangerous while it's open. Mvura inenge yakasvika mudengo, saituku yakasvika mudengo, zvekuti kuti upinde mumunana wacho panotoda mistake yenemy. Kuteera nemabhiza iye achiteera, iwe achipinda, iwe achitarera, iwe uchipinda. Unozviziva here kuti vaIjipita ndo vari kukonzera kuti vanhu vaenjoy munano.
So vari kutaira nemabhiza. Vakapera nemabhiza. Israel iri paRed Sea. Israel isina nzvimbo. Red Sea yavhurika. Ulo ndisonovhureki. But vanhu vari kutya kupinda. Abantu bathikazo. Mwari ndokubva ati cheukai. Jehovha watitsanazana. Vaijipita vamuri kuona. Havajipita vabonayo. Hamusi kuzovaona zvakare. Haripindi lobone futi. Ipapo Mwari ari kuita metsi. Kana kuti Jehovha usaludzi. Kuti onai vaijipita. Kuti onana vajipita. Munana wavhurika. Isimanga sesivhureki. Saka iyi yapush factor. Laiso kuipush factor. Ava kukumanikidza kuenjoya blessing vacho. Ava kukonzeresa kuyambuka kwako. When the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord will raise the standards. Jesus. Ndokubva vasvika Kenani. Vafika Kenani. Israel chachakachaya. Israel ndokupedza. Vachisvika Kenani. Vengene Kenani. Joshua chapter 6. Joshua chapter 6. Zanzi Jericho was shut up. Kutori Jericho kubivalini. Mageti ese akakiwa. Amageti onke akiwa. Mwari ndokuparidza vhangeri rekuti. Ukuru wachiwani vhangeri rekuti. Wazviona here kuti ndakupa. Ubonile kuti sendikunikile. Ipo pakakiwa. Kona kuvhaliwa. Mwari ndokubva vati kuna Joshua. Wasati kuJoshua. See, I've given you Jericho. Pera ndikunezini Jericho. Word rekuti see. Igama lokuti pera. Harisiri meso enyama. Alicho asina meso nyama. Harisiri kuona Jericho. Harisiri kuona Jericho. Nokuti yakakiwa. Ngoba ikiyiwa. Ndekuona Mwari. Yekubona uNkulunkulu. Anoziva zvaari kuda kuita. Ndiyafuna ukwenza. Saka ndokubva chitenderera iJeriko. Kodwa igombe lili Jericho. Vakatanga kutenderera. Vakali kubhota. Chavari kuda kupinda kwete kutenderera. Avakufuna yekungena hayi kubhota. Wakamboparidzirwa zvisiri izvo here. Wachule zvomaisikwe. Zvichishanda. Musebenzi. Vaitenderera Jericho. Vaibhota Jericho. Shuwa muIjipiti kuya kuzoita maraundi pana. Vasuke Egypti kuzoita maraundi. Vachingotenderera Jericho. Vaibhota. Day number 1 hapana chakaitika. Day number 2 hapana chakaitika. Mwari achingoparidza zvisiri kushanda. Achiti mangwana futi chakachaya. Munhu ngaatenderere Jericho. Vanhu votenderera day number 3. Hapana chachinja. Ati Mwari haachinje vhangeri. Munhu ngaatenderere Jericho. Munhu ngaatenderere Jericho. Day number 4. Hapana chachinja. Vanhu havasi kunakidzwa nekutenderera. Vari kuda kupozesa. Ati haugone kupozesa. Kusvika Mwari akupozesa. Tenderera Jericho. Just look him. Vanhu vaigara paJeriko. Vari pamadziro. Vachiona vanhu vari kutenderera. Dai kwaiva nemanewspaper. Vaigona kuisa maheadlines. Kuti mweya wedzungu wabata. Vane timu inongotenderera so. Vaigona kutaura zvakawanda. Kuti kune mamwe manamatiro ekupenga. Ekungotenderedzana. Gamba havasi kuziva kuti day number 6 ichakwana. Ndokubva vatenderera day number 6. Mwari haana kuchinja vhangeri. Munhu ngaatenderere. Inzwa yama. Wakambopa here. Uchitarisira imwe ropafadzo. Yoregera kuuya. Pouya mumwe mushumiri. Wati chechi ngaipe. Kutenderera Jericho. Kutenderera Jericho. Wakambonyengetera here. Zvikasaita. Pakauya mumwe mushumiri. Akati munhu ngaanyengetere. Kutenderera Jericho. But every round it counts. Yes. Nokuti Bible inoti day number 7 madziro akadona. Zvoreva kuti it takes 7 rounds for the walls to fall. So the first round
haina results anooneka, but it's valid in the eyes of God. Jesus. Elijah ainamata akamirira abundance of rain. Ndokutuma muranda wake, go and look towards the sea. Muranda ndokudzoka, zikanzi mtarama pari dzarisiriro, hakuna iriko. Vhangeri harina kuchinja, enda futi. Komana ndokumhanya, ndokudzoka munhu waMwari, ndofunga hamuna kunzwa Mwari musha, hakuna iriko. Munhu waMwari haana kuchinja vhangeri. Vhangeri harisi kuzochinja, weda zvaita hazvina, tichanamata Mwari paipisi. Vhangeri harisi kuzochinja, weda hapana chati chakusimuka, but tinoramba tichimhanya. Saka jaya rakaenda futi, akadzoka number 6. Ndanza hakuna chinhu. Elijah akati chienda, ndokuenda number 7, ndokudzoka ane report, ndaona chinenge chibhakera chichisimuka kubva mumvura. Chimira ndikuudzei hama, ukaona chinhu in this size, uri nechekure, zvinongoreva kuti chambenge chiripo musmaller size. Saka chaibuildwa kuti chikure chioneke. Pawaenda panumber 1, changa chisati chaachibhakera, kaiva kachigurwi. Chibhakera like a man's fist. So paakaenda number 1, hapana chakaoneka, but pane zviri kuitika. Pane chibhakera chiri kurova, ucharova maproblems ako, ucharwisa maproblems ako. Murume anonzi Namani wakanzi enda unogeza mapiripudzi anopera. Enda unogeza, but magezero acho ane style. Enda unozvinyika 7 times, ndokuzvinyika ka1, mapiripudzi achiripo. Ndokuzvinyika kechipiri, mapiripudzi achiripo. Ndokumbokwenya vaenda nawo kuti achiri kuporofita iri munhu. Zvinoshanda here izvi. Ndokuzvinyika 7th time, ndokubuda asisina mapiripudzi. Rega ndimbodhila nema7. Nokuti bhuku raRevelation rinoti tine 7 church ages, kuti Jesu azodzoka. Saka kubhuku raRevelation number 7 ndeye machechi. Zvoreva kuti Namani vaakazvinyika kekutanga, imwe type yechechi yanga apinda, handizive ndeye pale azvidhoshiya here, yekuti vanenge vachiita makuhwa vari muchechi. Ona zvinhu hasi kuchinja, onopinda imwe kusina makuhwa, but kusingaitwe prayer, vanongoswera havanyengeteri, mapiripudzi achiripo. Onopinda kumwe, hakuparidzwe, vanongokurukura. Ephraim naManase, position dzine vakomana, it's not by choice, ndo zvavakasangana nazvo. But ndinotenda Mwari waIsraeri anoziva vasina sarudzo uye vasina vanovamiririra kuti avawanirewo nyasha. Saka akapesanisa maoko ake. Mudiki ndokuwana ropafadzo yemukuru, mukuru ndokuwana ropafadzo yemudiki.
lo mkhulu wathola isibusiso somncinyane. Saka Monique Wena umncinyane ngatende mkuru. ngabonga umkhulu. Monique Loyo umncinyane ngareke kuchinyira mkuru. kangagolombeli lo mkhulu. Ngatende mkuru. Akambona. Reka nimuratse zvinoita Mwari. Inkombiso kweza uNkulunkulu. Jesu mukuru kuna Johani. uJesu mkhulu kuno Johani. But chakapa Jesu kuenda kuna Johani. Kodwa kwenza ukuthi uJesu aye kuJohani. Ndochandanditsana kulo. Iweze kuchaza. Nokuti mai vaJesu Nina kaJesu. ndo aifambira mai vaJohani. Muye wayihambira. Aiwa zvina kutanga nevakomana tuwa. Awuqalanga ngalama Zvakatanga vachiri mudumbu. baqala besesisi. Kuti Maria akanzi enda unoona Elisa. Maria kwafiwa hambe Paakasvika kumba kwaElisa Fika kuElizabeth. ndokubva amukwazisa. Wambingelela. Zvanzi mwana aiva mudumbu. Mntwana wayesesiswini. Akakwakuka nemufaro. Wakepuka ngontokozo. Apo ndoda kuti ununzi undinzwa. Ngifuna uzwisise la. Akwaziswa ndiElisa. Obingelelweyo uElizabeth. Ari kufara ndiJoni. Othokozayo nguJohani. Elisa anoti kuna Maria. uElizabeth uthi kuMaria. Pawandikwazisa. Ungibingelela. Mwana ari mudumbu rangu. Umntwana osesiswini sakho. Akwakuka nemufaro. Uhlepukile ngentokozo. Tiri kufara chisiricho chamhoreswa. Okuthokozayo isikho okubingelelweyo. Zvoreva kuti ichi chiri kufara ichi. Kuti lokho okuthokozayo. Chinenge chinoziva zvauya kudarika chiri kumhoreswa. Siyakwazi ukuyibeka. Mwana ari mudumbu. Umntwana osesiswini. Yari kuziva kuti kwauyei. Muyoziyo ukuthi kuze. Anakane dumbu racho. Kodwa loyo 26 Akazorora zvakachikwazisa. hayi nje kufiwe kazindiksi. But ari mudumbu. Kodwa loyo osesiswini. Ari kuziva kuti Ishe vauya. Uyazi ukuthi ayinkosi isizini. Uya ari kukuona mumwe wake ane nhoo. Loyo ubona umzaa wakhe nje Ati ozithwele. mwana ari mudumbu. Kodwa umntwana osesiswini. Zvanzi akakwakuka nemufaro. Kuthiwa wequka ngomntu. Zvanzi kubva ipapo Kuthiwa kusukela. Elisa Elizabeth. akatanga kuprofita. Waqala ukuprofita. Akazadzwa neMweya Mutsvene. Wadwala ngomoya ongcwele. Ndinoda kuti ubate nyaya iyi. Ufuna ubambele indaba. Mwana ari mudumbu. Umntwana osesiswini. Paakakwakuka nemufaro. Lapho esequka ngentombi. Elisa akabatwa neMweya Mutsvene. Elizabeth waqala. Zvoreva kuti chinoita kuti ave nemweya yaanacho. Okwenza abe nomoya But unawo. anokonzera kuti chiite kuti mweya ubate Kodwa asati okwenza ukuthi okwenza ukuthi chiri mudumbu raElisa okusesiswini sikaElizabeth ndiJoni. nguJohani. Saka Mary uMaria aishanyira Elisa. wayesetekela Saka pavakazobereka vana vavo sebezela abantu babo oti haina kuchinja. indlela kayijika. Jesu mwana waMary uJesu anga akushanyira Johani wayesetekela uJohani emanzini nokuti vakarerwa netsika iyoyo ngoba bakhuliswa ngaleyo kuti usazvitore nokuti uri mukuru. ukuthi wakuthathiwe ukuthi Zvinenipise mota yaMwari. yehlise kuhlelo lukaJehova. Johani mudiki pana Jesu. Johani mncinyane kuJesu. But Jesu haagoni kubatwa neMweya Mutsvene Kodwa uJesu angikabanjwe ngomoya ongcwele. kana asina kuenda kuministry yaJohani. Nxa engazange waya enkonzweni kaJohani. Johani anonyika Jesu. uJohani ungena ucwilisa uJesu. Denga rovhurika. Izulu livuleke. Mweya Mutsvene uya pamusoro paJesu. Umoya ongcwele wehlele phezu kwaJesu. Wonzwa Jesu akuti mweya washe uri pamusoro pamo. Uzwa uJesu asithi umoya kaNkulunkulu phezu kwami. Wamakawana kupi? Owuthethe nga KwaJohani. ngoJohani. Mweya Mutsvene akauya pamusoro paJesu. Umoya ongcwele weza phezu kwaJesu. KwaJohani. Phezu kwaJohani. Unoenda rini kwaJohani? Uyahamba ndingoJohani. Ndiri kurevei. Ngitshoni. Unozvininipisa rini Uzazehlisa nini? kuti zvedenga zvibatewo pamusoro peupenyu Ukuthi hwako? okwezulu kwehlele phezu kwakho. Nokuti Mary Ngoba uMaria akatakura tenzi vacho Jesu. uthwele inkosi yakhona uJesu. But ndiye anofambira akatakura Johani. Kodwa nguye olanda othwele uJohani. Nokuti ndo zvaudzwa nengirozi Gabriel. Ngoba yilokho utshele ingilosi Kudzenda unoona ukuthi Elisa. hamba uye bona uElizabeth. Rega kuzvibhiga kuti ndakatakura denga. Ungathi hayi ngithwele izulu. Endai kwaElisa. Hamba kwaElizabeth. Munoona kuti zvinofamba sei. Ubona ukuthi kuhamba njani. Mary achisvika kumba kwaElisa Umele efika kwaElizabeth nekukukwazisa chete. ngokubingelela. Mweya Mutsvene ndokubva wabata pane Elisa. Ngoyingcwele wehlela phezu kwaElizabeth. Ilevo iyo indoida iyi. Uyabona leli zinga ngelikhaleni. Nekuti haunamatire munhu kuti ave neMweya Ukuthi Mutsvene. ukhulekela umuntu ukuthi abe nomoya ongcwele. Unongomuti mamuka here. Uyabona ukuthi uvuke njani. Hey, this kind of anointing. Ngiyalufuna lolu gqobo. Nekukwaziswa chete. Ngokubingelelwa
wabamba nje. Mweya muchene ndokubva abata pana Mary. Oyingcwele wabamba. Zvoreva kuti mweya muchene Uthi moyingcwele. aingotaimira Webhekile. kuti Mary anaenda rini kwaEliza. Ukuthi Maria uzafika nini kwaElizabeth? Kuti ndibatewo Eliza. Ngibambe namo Elizabeth. Kune vanhu vanofanirwa kuuya mulife mako. Kukhona abantu afanele bazempilweni yabo. Vakatumwa naMwari. Abathunywa nguNkulunkulu. Kuti chiri mauri chikwakuke nemufaro. Phakathi kwakuphakamwe ngenhlobo. Kuti chiri mauri chikupewo mweya muchene. Phakathi kwakho ukunikeza umoyingcwele. Nokuti bhaibheri rangu rinoti IBhayibheli lami lithi lo. Joni akauya ane mweya muchene kudhara. Kani weza elo moyingcwele kudala. Joni akaberekwa akazara namweya muchene. uJohane wazale kugcwele ngomoya. But zvakatora 6 months. Wathatha 6 months. Joni ari mudumbu. uJohane sesiswini. Vakazouya Mary kuna Eliza. Ukuthi uMaria afike kuElizabeth. Kuti Mary azive kuti chandinacho chine mweya. Ukuthi uMaria abekwazi ukuthi ukimi kunomoya. Jesus. Ma-positions evakomana Okume khona namajaha. haisi choice. Yona ulukhetho. Handisi kuziva vandiri kushumira. Angikwazi ukuthi ngishumayela kuba. Kuti kusaidi kwauri so. Ukuthi wena icelo omekile. Position yauri. Icelo omekile. It's not by choice. Akulona ukhetho. But uriko. Kodwa lapho. Awuzvide. Awufuni. Zviri kuitika. Kodwa kuyenzeka. Awuzvifarire. Awuthokozeli. Vari kungokudaro. Kodwa bakwenza njani? But ndafara nevhangeri. Kodwa ngiyathokoza ngaleli vangeli. Uri kusaidi ikoko. Kula okhona. Semera pedyo naJehovha. Sondela kuJehova. Nokuti simba remuchinjikwa. Manje siphamba. Rinoziva vari ku-left side. Le awaza Kuti vanotondawo the right hand blessing. bafuna isandla isibusiso sesandla sokudla. Nokuti inzwai. Zwana. Shopu inotengwa naLandlord. Ishop ethenga uLandlord. Ndo inotengwa neRoger. Yikulapho kuthenga khona ilori. Zara inobata Rover. Indlala Ndo inobata director. yiyo bangu-director. Saka ama-positions avari. Amaposition abakuwo. Nyangwa asiri by choice. Loba kungasikho kokukhethwa. But ma-situations avanosangana nawo Kodwa abahlangana nawo akafanana. kuyafana. Funga kwako Moses aine. Abangomusi kwaBhunje. Kuti aberekwa namai vake. Ezelwe ngunina. Onoiswa kurwizi. Ayifakwe emfuleni. It's not by choice. Asifuna ukhetho. But akakuendeswa. Kodwa ukuhanjiswa. Isitaitoda kuenda kuboarding. Lathi sifuna phela ukuya boarding. Hatuna kuenda. Asihambanga. Tatiri team yekuleft. Sasiyiteam ekuleft. Aisiri type yakazoziva boots utaku form 3. Saba ile type yabo kwasisicathulo sesiku form 3. Ndiri type yekuleft. Siyitype ekuleft. But pandakatenda muvhangeri remuchinjikwa. Kodwa sengikhona ivangeli lesiphambano. Atine zvimwe zvatakubvunzwawo. Sinezinye izinto sesizibuza. Netype yataifungidzira kuti ndeyekuright. Yilabo besicabanga ukuthi basesandleni sokudla. Kuti pajero inofamba sei. Ukuthi ibhajeri ihamba njani. Vakubvunza type yekuleft. Sebebuza abakuleft. Kuti pajero inofamba sei. Ukuthi kanti ibhajero ihamba njani. Murume anonzi Zakeo. uZakeo It's not by choice. kwangwasina ukhetho Kuti ave mupfupi. ukuthi abe mfitshane. But mupfupi. Kodwa mfitshane. Kupfupika anokuda here. Mfitshane yakufuna yini? Kwenu. Hayi cha. But mupfupi. Kodwa mfitshane. Kune varefu kudarika iyi. Bakhona abantu kumdluli. Vese vanoda kuona zvakafanana. Bonke bafuna ukubona okufanana. Varefu vaida kuona Jesu. Abade befuna ukubona uJesu. Mupfupi achida kuona Jesu. Mfitshane ufuna ukubona uJesu. But chakanakira ari kuda kuonekwa. Kodwa ukuthokozanga nofuna ukubona. Anoziva vasina advantage. Uyabaza abangenalo iadvantage. Zakeo mupfupi. uZakeo mfitshane. Varefu vari kumudzivirira kuona Jesu. Abade bamenqabela ukubona uJesu. But mistake yavaita. Kodwa impombosi abayenzile. Jesu wacho. uJesu wakhona. Unoziva type yevanhu vaakasika. Uyalwazi uhlobo lwabantu Kuti abadala. vamwe vapfupi. Ukuthi abanye bafitshane. But vanoda kuona zvakafanana Kodwa navarefu. babona ukubona ngabade. Jesus. Ha. Saka varefu ndo vakazobvunza Zakeo mupfupi. Abade basebebuza uZakeo mfitshane. Kuti ndimi akazoenda naye kumba mukahosta anodya sei. Ndinokahamba naye endlini. Uchabvunzwa iwewe. Uzabuzwa wena. Uchabvunzwa iwewe. Uzabuzwa wena. Nevarefu. Abade Uri mupfupi. wena mfitshane. Nokuti Jesu Ngoba uJesu unenyashana upenyu hwako. unokoza ngempilo yakho. It's not by choice. Awuyona ukhetho. Wakangoberekwa uri mupfupi. Wazana umfitshane. Waida kuti tirebeyo mtsha. Lawo ufuna ukuthi tilothuka njani. Zvekuti pakaiswa advert. Ukuthi ungafaka iadvert la. Kuti 15 and trained cards. Ukuthi 15 and 10 cards. Very tall.
abade awumo awungeni basa uri kulinda yebo mpela umsebenzi yokufuna but haitauna kodwa ubude kawunawo kampani iri kuda magadi marefu yebo inkampani ifuna ukugada abade iwe wakapfupika olufishane kune position iri mune munhu ukhona amahlelo kulo muntu khona not by choice hayi ngokhetho kana ukada kubva ikoko mawufuna ukusuka lapha akubvike akusukeni but kwawakazoenda kodwa lapho waya khona kuna Jacob ujakhona ndokunoitwa imwe choice yikho lapho kwenziwa khona ukhetho inobata vari ku-wrong side ibamba basisipelele lingayi yovapa ropafadzo yakakura ibanike isibusiso esiphezulu wakambokomborerwa uri ku-wrong side wakabusiswa yini usepelele lingayisini ini ndaimotamba bhora mina bengidlala ibhola coach aibudza kuti you must score goals and win coach umenitshela ukuthi fanele lihlohle nokuti is a natural coach ngoba yena ungucoach spiritually there is this understanding bona kumoya unokuzwisisa hapasi pese paunofanirwa kuskowa kuti uwine ayisiyo yona indawo kumele uhlohle khona ukuthi ngoba pana asara ndichakudza khona olahlekileyo lapha maana zakuchasisa coach anoti score goals and win ucoach uthi hlohlana amabhola linqoba because you win by goals ngoba linqoba ngokuhlohla but unozviziva here kuti kodwa iphoza ukuthi vamuri kutamba navo vakazvikowesa elidlala nabo bangahlohla kodwa iyi haiti score goals and win leyo ayithiyo ukuthi inongonzi mawina without scoring wakambowina usina kugowesa kuti vanochunira ega mugedhi make yakaitika pakuchinjikwa kuti jesu auya kuzofira vanhu but wakaipa ndiye akuronga mafiro acho kuti vanhu varegererwe zvakatotora kusatani kuti arenge jesu kuti jesu aite zvaakainga satani ndewokuchunira kwakutoveza kuchinjikwa zvikanzi muisei apa but ukadzokera kumashure kwenyaya John 3:15 zvanzi saMozisi wakasimudza nyoka murenje naizvozvo mwanakomana wemunhu uchasimudzwawo padanda iyo danda vachitora sepunishment. It was a revelation. Satan problem yake anowanzogoisa futi kwake haana kurongeka anowanzokugowesera akaona usiri kugowesa anowanzogohwesa iye ozongonzwa vanhu vachiti vapromotwa kuti ndaitei dzapana but tiri kuda iwewe kuna achunira. So you don't need to score goals and win all the times. But sometimes your enemy will score for you. Bana anotenda munana wa Jehova kuti kana watadza kugowesa iwe kuwina uchida Mwari achakonzera confusion mukembe enemy yako unozokonzwa wakupiwa trophy kudzongwa muna kugowesa but rapinda. Anokumbira tusumuke tinamati. Side rauri auride kuna ari kuitira choice manera nasi kuna ari kuzviziva izvozvo kuti wakaiswa kuleft kuna akaenda pakuchinjikwa anozviziva kuti wakaiswa kuleft saka acha straight right hand yake yenyasha yokuropafadza uri kuleft ikoko usatya hako neposition yauri nokuti kuna akaenda pakuchinjikwa to change your position. Area yauri
Unobudirira uri muarea iyoyi. Uyaphumelela kuleyo phela. Nokuthi uri kutenda muna Mwari anokonzera kubudirira. Ngoba ufuna uNkulunkulu ozophumelela. Bhaibheri robva rati. Bhaibheri beselithi. Ruoko rwangu harinakupfupika. Sane sane kasifinyezwa. Kana ukatoiswa kure zvakadii. Ungazifakwe kuti ruoko rwaJehovha. Sande zikaJehovha. Regai ndikupe piece of testimony. 1 minute. Ufakazi. Inini munhu anotobvisira rent kuHarare. Umuntu okubhadaleni rent yaHarare. Andisati ndamuona face to face. Angaze ngimbone ngamehlo. Ane samari paWestern Union every month. Ufake imali kuWestern Union every month. He's in America. America. Andisati ndamuona face to face. Angaze ngimbone ngamehlo mathupha. Ndinoshumira kuHarare kwete kuAmerica. Ndichumaina eHarare hayi eMelika. But kune vakaropafadzwa through YouTube. Ukhona owabusekayo through YouTube. Ndokubva apiwa basa iroro naMwari. Wasenikezwa leyo msebenzi kuJehovha. Rokungostretchawo ukuthi ayelulisane. Right hand yeropafadzo kwandiri. Isandla sokusisa kimi. Vandigere navo munharaunda. Engilabo. Vachitoti dzakuenda kumusha. Besithi dzikuita basa rekuparidza murodi. Usachumaire mugwagweni. Gamba handiende. Kanti hayi angidya. Ruoko rwaJehovha rwakafinyezwa. Tinonamata Mwari asine ruoko risina kupfupika. UNkulunkulu unisana singafinyezwa. Saidi rauni. Nelipelo kulo. Sebera muna Kristu. Sondela kuJesu. Uone kuti saidi iroro rinobhadhara. Ubone kuti lelo saidi liyabhadhara. Vapedza kuropafadzwa. Zebepedza kubhadhara. Ndofika. Ifremu wakatenda. Ifremu wabo. Kuti kuiswa kuleft. Kuti hey. Kuporofita. Kuporofita. Kugara uri kuleft. Uhlalisisa nensokolo. Kuporofitwa. Kuporofita. Kunzi ndione ropafadzo yekuright. Gona kuporofita ropafadzo yekuright. Yazi ukuprofitisa sibusi. Iyo wakagara kuside rekuleft. Wonisa ndeni sokolo. Ndokumbira president worship itimbire. Akabele nisikabele. Utsa Rahimi moka moyo wa Yes, Jesus. Yes. Hallelujah.
kasa. Rita tata la mashata. Reketele moshike diaka. Maukata la baba wasukela. Menda kasate. Reketele mosharita. Ya papa suketa. Retete koma shalikasa. Saupa pashalita. Mesa kate komota. Rekata mashike taisata. Retete komota. Yakuta nasata. Retata la mashata. Retata la masata. Retata karitama. Retete la mosha. Retete la mosha. Ripa kate komota. Rakuta masata. Rakata mashata. Retete la mosha. Thank you, Jesus. Rasimuka
For the sake of Christ, spiritual gifts, they can be imparted. Jesus. But zvakamonaka kana ndiri ndiJohani uriwe mukuru uri Jesu zviri mandiri zvinogona kukonzera zvikuru zvako kutanga secret yezvinhu zvaMwari ukava humble pazviri zvinoconnecta very fast. The gift of revelation chipo ichi ndakachiwana ndiri ku left side. Neighbor mwadorwe